Hi guys, hello guys, how are you guys? Hi guys, how are you guys? Muri say guys. Muri say guys. Masquera say guys. In fact, how are you guys? Hi Ruva, hi Edeline, hi Evelyn, Beverly, Monica, Memory, Posh, Blessing, Bridget. Muri say, ayo guys, teganai. Fambisai nyaya mufambisai nyaya tisvike pa 500 ndine nyaya dzandoda kuti ndichange ndaadresa. Guys, itai sekudaro guys, itai mufambise nyaya vanhu vauye timbotanga taadresa nyaya idzi because I'm tired guys. Ndaneta. Oh, thank you Bridget. Tambudzai, how thank you. Thank you, Nenyasha, Patience, Naboy, Chavalala, how are you? Rupati, how are you? Gifty, how are you? Ingizai, Murisei, Talent, how are you? Claudina, how are you? Queen B, how are you, Queen B? Beverly, Chabaya, Shirisei, Hansina, Yostom, and Nabobuda Pazo, Nasi Beverly. Handina bobuda panzi kwatobuda ndakarara ine izotisatobva kwatoedza kudikiri ku Christmas party yekubasa kwababa uko tabva kwaedza tatobva kuma 3 chaiko saka I was tired ndobva ndatorara. Hanzi madha ndikubate kuseri provided adzisinya dzemakuwa asikana kekiri mariona sei. And I don't want to comment anything that is happening in the streets. I think if I'm younger, choice yawe cake. Remember to panitika zvinhu vanoningwa ne choice dzavo, choice dzedu dzakasiyana paupenyu. So kuti ndikomende zvemakeke evanhu. Hai, zvimwe zvinhu guys, ndofunga kungodarikwa also. Animaona zvimwe zvinhu. Tongoita zvedu panapa. Let's not talk about my street. Ide good. Zambia mulambo vauye pano, ngavauye pano mbiya mulambo, ngavauye pano. Right apa 200 guys. Tega iwa mutike 500, tega iwa kwa kuti ujava ndakasekedo dzitamba dzechirungu waita sei zveiwe. Hanza business apata wazo. Iyo star party iripo kanda masters to lakeli. Iyo yato activate wa star party zosoi. Yato activate wa star party. Those who wants to appreciate the masters guys, tell out masters edashke pa 400 akazoshka ave pa 3 chiko ndunga 3 whatever menu. You can still send masters and you thank you Mills. Thank you Mills. Thank you Mills. Thank you ne masters. Thank you ne 50 stars. But thank you ne 20 stars Savannah 50 stars Savannah Rose. Thank you ne 20 stars Mills. So you can still put in your stars because you don't even now rutendo. Hanzi zviko ndikuendeta masters. Asanda maona mlia banda ari kupi. Asanda maona. Hanzi nakatiwa nas thank you all for attending. Amanda ndakarara mchita zvema live yenyu inini. Ndakatorara. Andimaona. So I just deleted the live because that's all. I don't know kuti ya delete but ndachida kuti asa delete my life aya because anobatsira vamwe vana I hate kuti pamashitaura nenyaya yebullying yakamboitika. Thank you Renika instance nenyaya yebullying yakamboitwa Kelly kuchikoro and stuff like that, you know, so that will help other kids as well. Antimaona that will help other kids as well. Kunzwa kandaita chitaura ndizoziva kuti paita pazobuda madhezi rekumazuva emazita here kana kuti kudini, but I hate kuti anga chingotaura nyaya yekuti I was bullied kuchikoro chichi. Yes, and zvozvo anotaura ega nyaya yake. So I think zvachigona kubatsira vanhu ndizoti ya delete gwei. It was going to help other kids as well because muno mu UK mune bullying yakanyanya. Handika mune bullying yakanyanya. So mune bullying kudaro kuchikoro chichari kuenda itori second school. Thank you Zvicha. Itori second school guys. Takatomubvisa kune chimwe futi nenyaya yebullying. Hanimaona tika apara hapana mwedzi chete patotanga futi kuita saka unoshauri kuti woita sei. Hanimaona so Amen tichingozoona we take it as it comes. So inini ndave pastage kuti ndimbotarsawo kuti ndimbosurveya wangu mbobsefawo kuti iye wangu naiye wacho asiri yewo here bhuri pamandari ari arudo kungotanga kuchikoro koko. Saka ndakaisa ziso kudai ndiri kumboinspecta ndiri kuona phone ndakatora. I confiscated the phone because kuchikoro vakati vanotaura kuti nyedze kuti mafoni aiwa yakuma TikTok kupi kwanenge vachienda kupi kuri expose vana kuti zvakawanda. Hanimaona so inini kuna ndakati TikTok kuzera rake so far you are still so young kuteerawo zvekuchikoro mva ndatora phone ndikati ndokukupa panenge uchita chi homework dzekuchikoro because dzinosendwa pafoni but zvefoni kwaiko zvino it's a no ita zvevana. Hanzi ari muye ani
iye kubva kuprimary yekutanga iye chikwe ibva muprimary ye7 ndo mari maybe better homeschooling, maybe homeschooling ndeipiyo homeschooling or homeschooling. Hanzi ukantaura nemaprincipal kuchikora zviite tinotokommunicata navo avaite chinhu vasina communicata vanocommunicata nemi, they communicate nemi. Thank you Tolakeli vakataura nesu, they communicate nesu via mafoni. Anomaza kuchikora unongocommunicata navo over the kuno kwauende unongoita zvepafoni, vanongofona vanotaura nemi zvese zvandakavaudza vanotozviziva, zvandakataura navo vanotozviziva zvine zvandakavapromisa vanozviziva kuchikoro. Ndakavaudza ngati you can record, vanozviziva ndakataura navo, they know. Hanzi homeschooling homeschooling zvinozoita here anozodini andiziva nambo andizivi kero, I don't know, andizivi chehomeschooling izvi kuti zvinofamba sei, andizivi chehomeschooling. How can do homeschooling? Zvino andisati nambozvitsvaga kuti zvinofamba sei zvehomeschooling yacho, maybe ndofunga kuti ndizviresearch, but icho changuwo ichi handichenesiwo guys, handichenesiwo changu ichi guys. Saka regai timboongorora, handichenesiwo, regai timboona kuti tinosvitsana kupi, regai timboona kuti zvinofamba sei, regai timboona, right, which is more better. Anenge achitiswa nani? Handizvizivi ini zviri kumaseleb. Anenge achitiswa nani homeschooling yacho? Anenge achitiswa nani? Maybe zvinogona kubatsira. Amen. Anzi ndakanonoka kupinda chibva kupati kwadeti guys, makona enda ndiri kupati nesuru vasikana ine zvakandomera guys. Pati yanga ine vanhu yakuzara kudaro company yese isusu toga tingori mablacks guys. Zvandaikuudza izvozvo kuno haitobvumirwi. Okay, yeah, regai ndimboobserva Carol ndimboona kuti zviri kufamba sei. Let me observe, ndimbonyatsa kuona kuti ndikuona nhema here kana kuti chii. Regai ndimbodzifambira. Saka takazofara ndakasengenda kunyatsa kutamba ndava pakati pavo ndiri one guys, tiri vanhu vatema unongotanga uchifila kafunde bhuchiri vanosiva kangati chichichi. But anyway, vamwe vangu vasingazvizivi kuti kune one ever since pakambani akusati pambohaiwa munhu mutema, kubva kambani iyoyo hamheno tine makore makana kusati kwamboita munhu mutema, hakusati. Saka ifirst time ndofunga zvakavashamisa tichipinda kuti ava kana kuti varashika pahotera papapabaroni hoteli yacho kwaive kune vanhu vakawanda vanga vachiita mapata avo, kuti vakati kwarashika pati takazoona panga pane zita redu tinogara pakatinoti plus masiyo ekambani akuzouyawo munozati asi ndakavafara guys. Vamwe varungwe kuno kuvari very friendly guys. CEO kuti nyatsaini mukadzi wokugara muno ndachitamba nevadhinzifura dress reblack ndimukadzi waCEO wachona waCEO kutouya kutonyatsoisa macheya vapa kutonyatsogara nesimai mwana kuto tinyatsotanga kutoti tifile at home, kunyatsoti be free, sunungukai kudi apa zvakarongeka kuti chikafu chachona guys. Chikafu chenyu guys, chikafu chacho unongozodlawo kusvika kuti kudi guys. Asi apa unenge wakapiwa takapiwa munhu nemunhu matickets ake 10 ekunotora madrinks vaimwana 10 matickets pamunhu ekuti doro kondora ndakazanga ndodhovoza zvezviro ndakanga ndazodhakwa guys, ndakanga ndazodhakwa. Saka isi agara ziziva kuti kune matickets akawanda kudai. Saka takanga taenda netaxi nekuti taziva kuti kudhiraivha hai mutambo. Saka takangoenda netaxi yedu ndiyo yatakaenda nayo. Vamwe vanobva kumaradius anenge ari 5 kilometers and away, no 10 kilometers and away, vanga vakabhukirwa pahotel ipapo. But we had a nice time guys, takafara. Ndovega mublack one guys, one black one. Tikati saka aitobvunzwa ndoshata handisi kuti havazobvunzani kubasa nobvunzana kunoti saka hapana here vakomana nokupa hard time like whenever you are doing muchiwapa maprojects kuti itaiso ava kusvikanzi kuti takatogara netimu yachona. Very great team guys, great team and havafana and vanotoda musa guys kwanzi next time when you're cooking that thing chamunovapa chechasadza kuti kurehwa sadza hanimaona muchikurehwa sadza you must put more because we are not testing. Ndikati kovana vakuzosvikanzi vati vanenge vachida kutesta saka pati chikatoti vanodya mamhene pavanenge vakagara momo kana vanopinda muofisi make momo vogara vose vachidya vachida kuona chikafu chekuafrica, kuda kunyatsodzwisisa kuafrica kwandimaona. Saka vanenge vachiona vachidya vachinongowo vachidi. Ndikati vanhu vachagwara musape vanhu chikafu chekuafrica vanenge vachida kutesta. Saka the test because inenge yakadaro. But anyway we felt at home guys, we felt at home. Takambotanga takachiti takazaona ndizvo ndakanga ndazofara guys ndiri one, ndakanga ndave kona guys ndochinda paground floor paya guys ndiri one, chakanda video paground floor ndiri one guys, ndikasumudza varungu vese mondiziva kandi mondiziva ndikasvika pane vanhu
ndakati chine paground floor varungu vese vakabva vasimuka kuzojoina apa dzidzo dzechirungu mai mwana ndaingoitawo chikudai ndikati chikuitawo kuti asi zvakatofaya guys. Ndakatonakidza vanhu ndakanakidza vanhu vanhu vakafara vakauya vari kutipe phone number. Ndakaimage a lot of friends guys. Ndikati papa phone number, you are a vibe, toda kudedze kuChristmas kumba kwedu muzo. They are very friendly. I wish mazimbodei takadaro guys. I just felt the love yandakaona kuvanhu vachena nemuna guys. Rudo gwacho kwakana mboti avaniziva vanondiziva kana ngoti hativazivi kutoita kunge ti family kutokukwana imomo guys. Kutokwana padenzi kuloba yandambokanda chiriu chibijana so uko kuvasimudza kuti uyai kuno takakiringa zve guys. Takatamba takafara. They don't judge keni. Ndakaenda kuti ndakasununguka manje ndave kunge hameno ndochitamba manje ndiri pa ndikati kamu ladies kamu nevarume hameno vaingotamba zvisingahwisiki vachikodiuve zvaikwenda zvisingaenderana nesong kuti hameno kuti ndichikuitawo zvakaitawo izvozvo. Hanimona kuti ndichakumbira DJ wacho kumurungu kuti ndisirewo zvamapiano ndimborova jive. Ndikati vanoti chichatoritsingwa ichochi ndikatingotamba dziri kurira paground idzodzo. Ndakadzitamba guys. Music ndikati guys ndakafara munogodzwa imi. Haiwa ndakafara mafree spirit. Svikai pa 500 guys. Svikai pa 500 tikontinue. Svikai pa 500 tikontinue. Ndinyaenda kutanga ndataura. Dumebi, I hope you are here. Mutegei guys. I hope she's here. Mutegei. Iwe zimbonekwa kukwenywa kutaugwa guys kuziburi kuvaona here. Honai uda kuoneregwa. Honai zvikazodai pakachedza ku Christmas apo. Ndakaziuya ku Christmas. But handizoenda. But ndakadzida kudedza ku Christmas. Muye ku Christmas tizofara tizodini. Hanimona. Ndikati tinouya kulunch zvokwadi. Hanimona. Vanja vachiumburuka pasi vachita kundorota mabreadens vari pasi kudai. Ndakati vidiwe. Zvakaoma. Aiwa. Hanzi ma request vanovhuma sisimeli. Request vanovhuma. Handichawisisi. Iwe masimba unenge isigoma post ma screenshot anotogwa chitendera mai mwana. Hanimona. Ndishoje kutodzionai. Zvino ava vanyatsa kuzvifarira mai mwana. Ndakavasimudza ndikati ladies come. Vakazara kumberi vai vakauya kutamba. Wedu kutamba noupi? Takazara padzinzi envelope tichita kunyatsa kufaya. Zvaitofaya guys. Ndikati yeah. I needed to put my donations in rands. You cannot buy stars to lakele. Okay, no, but I say thank you, 70 stars. Thank you, 70 stars. Thank you, guys. Right. Just to wrap up each, shida kupinda mnyaedu ya nasi. And chiga staureta mira guwa for a living. Shama aripana patinogona kukubvisa klecho natite zvemakuwa zvekudaro tutara nyaya dzinenge dziri paground. Atite zvinhu zvemakuwa. And chiga. So, guys, ndoda kuti ndimboti taura pane vaskana andika vakadzi vari ku WhatsApp group and Red Diaries ndabaya live ina tauri nyaya yemunhu hani muzari pana paunoshara nyaya yako ega ndiri kupai mukana uno ushu. I'm just giving you 5 minutes guys kuti mufone ndiri pa live. If you want to come and say your story fone mutaure nyaya yenyu andika apana panonzi fear kana favor. Tinongotaura nyese zvazviri sekuuya kwamanga mchita. I don't know your stories. I am here in UK. I'm not in SA. I don't know zvikuitika handika but ndakupai mukana uno since vanhu vakawanda vari kuuya vachitaura vachindiudza vamwe venyu nezvenyaya yekuseri vachidini ndati mukana ndiwoyu ndiri pa live. Fonai mutaure nyaya yenyu. Foni iripo namba munayo. Fonai 5 minutes. If you don't call in 5 minutes handika I'll just address what I want to address and move in to our nikiri to our story. And so ndo patiri panapa taurai vari kuda kutaura nenyaya dzavada kutaura whatever zvaitika kana kuti zviri kuitika kwamuri koko please ndo mukana wacho nokuti atizodi kunzi sisimeli nokuti nyaya yakakomitwa nanhingi havaiti. Ndakakuudzai ndichiuya pano guys kubva day 1 even dera mai ndona chifamba naDumebi makanditi shamwari ndikati haisi shamwari yangu. I told you pachena confirm ai kana nchinyepa ndikati she is not my friend. Mwana anogara muarea andogara anoti kwanoda kuenda kwese musandisiya handei indofunga kuti ndoda kunobuda uko ku Pretoria na Joburg 31 ndokuti hande kana uripo here kana ndoya munditore ndakuendawo ndoenda naye but she's not my friend. Ndikatokudza ndikati ndina panditombozofa ndakafarisa kana kuti ndozomudza anything kana kuti kudini chekuti nochekumudza cho panenge pasinawo kuti hanimona inongotaura nyaya dzozvo ndega pano chekumudza panenge pasina ndiri kuzoisa uko ndozo yangu ndicho ndozoita timetable ndapedza outside. It's good. Not with anyone. Serious? Yeah. Isa microwave chazojana ndapedza. Ndimabida kutenga chikafu saka mabudira chikafu chacho. Right. Ready?
ndiri palive ndombura kuti mubude uise zvezvo ite madhira. I'm sending you the number now. chinda yuko ndoda kuita live mufare jo muda kutodyira imimi munodyira kusitting room chivharai baba vharai ese she was not my friend. Ndaimutora semwani semunin'ina because ndiri mamoyo. Saka chero padaifamba naye zvizvo zvataita maizviona pakamera. Hapana imwe secret kana chakavanzikana chaiziva kana kuti kudini chekuti ndingazoti kwai aizodai. But anyway, I'm not here for that for now. Kune avo vari kuuya kuseri nenhamba dzakasiyana-siyana muchitaura nyaya yenyu yezviri kuitika kwamuri uko. Muchifunga pamwe sisimeli ava uinayo palive. Aiwa, ini ndinongoya ndobaya live kudai. Anditika, mune nyaya yenyu kugroup iri kuitika. Anditika, please, chifonai, line number munayo, anditika, number munayo, because muri kugroup renyu dure diaries. Fonai mutaure nyaya yenyu, anditi, andigoni kuti kutaure nyaya yenyu, because andisi kuiziva sezvairi, ndikundangonzwa. Saka you come here, okay, taringa kuwa pano, I'll do that. So that tikwanisa kuti tinzwe, tinzwe vasikana, kana muchida kufona, mubva mafona, mutaura nyaya yenyu, tobva tachongoiadresa. Kana musingadi, ndikoko ini nchango adressawo zvadawadresa then tokufura kunyaya yedu yanhasi anditika so ndabva ndatenda ndinyatsotegawo padenga because I've tried to call her several times ndimubvunza kuti kuchiko chikuitika aringondidhoja right, we've got a person ari kufona panapa right. Hello. Hi sis Millie, how are you? I'm very well, and how are you? Fine, thank you. Saka nyaya iri pano taiva ku original group yema diaries ye WhatsApp, and then we ladies came up with an idea yokuti ngatiite kukandirana mari monthly, right? So mutambo stockfail mati stockfail mutambo mutambo. So it was going well all along, because every month tinohoresa vanhu 3 because tiri 24. So patakatanga izvi, we then created a committee where we got people of particulars just for something that's like this, what happened, so that we know how to track Moon. Saka, in that committee, we are 7 ladies. So pakaita payment ya November musi wa 3, that's when vanhu vanga vachibhadhara mari yavo inoenda kuna treasurer. Atida is the one who shares the money. So Tendai, sorry, let me use her name. So what then happened is, on the 3rd, akaisama proof of payments for the people who were supposed to receive the money. Saka pakaiswa proof of payment to a Capitec to Capitec. Saka umwe uye anga tina account akakumbira kuti aitirwe cash send, right? And then she then said to Tendai kuti no, don't give me the pin now. Akangoisa the proof yekuti atumira pane number iya whatever number it is. Yakareba yacho. Yeah. Yes, and then she said to Tendai, usandipe pin now, ndozoitora kana ndakuenda kunoitora. Okay, fine. Then on the 5th, uyangachipiwa mari akuenda ku ATM. It was saying Maria redeemer. She then called Tendai kuti ndokumbira undichinjirawo pin because ndikutadza. Saka Tendai says no, ndikuti kana ndichichange pin iri kuti yakatotorwa mari anditi. So then she called Capitec, and then Capitec transferred her to fraud department so that they can investigate, because at the beginning we thought it was a systems error because you know itika and it. So anyway, they then told her that it's going to take 2 to 3 days kuti case yake analyze and then she can get feedback. But because she was so concerned, this morning she went again to Capitec, and then
Capitec asvika akaisa mafingerprints ake. Capitec said, oh, you lodged a complaint. Your complaint has been finalized. The monies were taken at Rustenburg Mall on the 3rd. Panotova nepaper rine time ne-date ne-mall yacho nema-amounts akatora. And then ipapa vatiudza atanga uya kucommittee and then told us kuti girls pane nyaya yakati because there was footage that was shown. Saka it was in black and white, and then she came and she said pane footage yandaona and ndiri kutokuudza kuti ndidhumepi akatora mari. Okay, we tried to get hold of Dumebi. Eventually we got hold of her. Atanga achiramba. Because for us to get that footage from the bank, you have to have a case number from the police. So, tangata ushikanzi endai kumaporisa because andina kutora mari. Saka happened kuti munhu angari pa camera is not actually her. She had sent someone. So I think munhu uyu panga achifona angari padhuze pake. Zvikanzi inini ndinozopinda trouble. That's when she confessed to say she took the money. She took the money and then she's going to give her back. Then when she asked her, why did you take the money in the first place? She says, I wanted to fix Munu Angatuana Mari, which is a lame excuse. So Hansi, I want to fix somebody because I can't tell Ramakuba. And then my question was, fix Munu wambofunga say because to maybe hana bank account. Saka akaisirwa case send in the beginning. Saka and I always uses the same pin. Do you understand? Always uses the same pin. So she took that and then went and tried and saw that the pin is working. Because per footage shuratiza kuti paka drawer yekutanga, it was the 3,000 and then the other one was the 8,000 and the 800 yakabuda. So this is what happened. And then when I went, we had to go and tell the other ladies because sisineli chero mari munhu kana tibvisa mari yake anenge achidawo kuti aite something and it's so difficult. So this is exactly what happened. Saka she confessed. There is audio where she confessed kuti she took the money and she's going to pay it back. And he ended up akutoganza akuti kuna Tendai newewe uchichinjawo mapini. You understand? So I don't think there's any remorse there. So that's what happened. Right. The reason why I had to say this, Pano, guys, you know for a fact. Antika, you need to maybe muskana mukadzi aione kwa aineni most of the times essay. Then she did this. Musati ndaita confusion chaisha hiyo. Munozviziva nyaya yakadai. Ndataka kuwana nyaya iyi nichitumirwa ne different numbers. Dzandisingazivi mufoni mangu. Andi ichita kunge iri kubuda seguwa. Hani maona. Ndikati ko ivo vanhu vachona nyaya yakaitika rini na Cynthia. So we found out, okay, so on Thursday, that's when the problem started, when Queen Aida Kuno Ridima Mariachu. Saka we were waiting on the investigation because Mariaka Tumiro Msua 3 of December were collected from everybody. Saka we got the outcome today ku Capitec in the morning. Right. And you guys, you are allowed to go to the police. And I could police. Andika. And this young to Mukuta or Ranasei and Mukurana Chikseri because I'm not in your groups. I don't know. Sejori kunzi group Ravaka Foma, Rekukandana Mari. No, you guys never told me to Mukuna group Rokandana Mari. In those group Rakans, the Kachagarema rounds. Dikaona Rema groceries. Dikatini Rema Randi. And Mona. Dikatanama group in Yamarinant. Rema groceries. Dikajena Rema groceries. Renovera Autoshenwa Mangwan. Yeah, I remember because we had added you musina kunzwisisa kuti group ray and then you said ndinda kubuda andidi group iri remari yes. Chaenda hangu
kuma-groceries. Yes. Because ma-groceries ndine vanhu vandinoitira Vari kumba. ma-groceries acho unogona kuzovatumira from kuno Yes. South Africa. Yes. That's the same group that you left there. Okay. So they're going forward, Sisimele, we want to open a case. However, she needs to pay people back their money. Yeah. She needs to pay back people their money. And why we made everything transparent, because all the time, and someone who is closer to you, then you get involved. That's my worry and my concern. And she's trying to avoid me. I've tried calling her. Akanite kuri kwakune noise kuma party ranza ripa party yake era meno party yari kuita. I'm thinking kuti party yari kuita party ne Marianne. I said yo Marianne yari kuitisa party. I didn't want to do this, guys, but in any country munachana nevan. This, if I was not going to come here and address this, antika yanga chenda kumekon Sisimele takatoa udzanya ish, and she did nothing. One of them gave akato shei wa Mario yopa 3,800 rands. Vakadopiwa 1,900 rands zao. Hanti murukona. So that was going to be a that's why I said, you know what? I tried calling her 3 times. Dikamisama messages. No confirmer. Dikamisama audios. She did not respond to me. Dikati okay, fine. Inini nyayo ya 3 different. Should I say my ghost? Because akuna makonda say asimu kiri hapana face contact ya ibudi kwantiri ingori number. Antika then one munu dia azondifonera. Antika achindi uzanga chinze arikuiti kwa kutasapiwe mari yacho ruwo dia azondifonera and novanitsana ngurira nyai but novanati hora it's okay. Zvakadaro ini ndichakuita pa live ndotaura kana mukasauya mushora nyaya yenyu inatauri nyaya yemunhu andipo zati pana panotaura nyaya dzavega not a problem. Kana muchitaura nyaya yenyu zvamaita izvi mofona mouya antika so that vanhu vazive kuti this is so wrong antika maybe uchita zvinhu izvi endai munovhura case vasikana. Let the law deal with this. Go and open a case. But mari dzevanhu ngaabhadhare kana musina kupiwa mari iyoyo musanyanya kunetseka guys. Kune stapati yakaitira kupeji kwangu mari haisati yabuda kana akasabhadhara mari yemastapati yaiya because mese muri vana vangu imi makafanana naye Dhumepi wacho handimaona hapana anonzi uyu ari special kana kuti kudini makangofanana ini ndinongotora mari yamasters ndongokukadirai sezvo muri kuti pane recording iripo yabvuma handimaona nokuti ndari kuti Georgia ari kuti Georgia asi kuda kuti titaure nyaya iyi saka ndingodiwo ndongopawo mari yamasters yakaita stapati kupeji diki I think kune $300 yakaita uya tongoisawo ipapo. Yeah, because like I said, she was part of the committee as well, Patakatanga, so that we've got control. Mwanenga chitengeta mazita, mwanenga chita transfers and everything. Sakataitaura, but it was not going to be fair to find out something like this, because this is what we're trying to avoid. To not tell the ladies, Saka, I think Magosta Murukufonera Nabo, obviously ladies are upset and they're very disappointed. So Warukufambisa wherever they fambisa to, I think ndio Magosti Arkukufonera, but Nyaya Ichokwadi, there is a recording where she admitted to it, that she took it and she's going to pay her back. Right. I don't know. Guys, nagoda tinyaya imunzwe. So vachazoita kuseri kuti varonga sei vapanana mari kati vati vauzana kuti varipanana mari sei I don't know. Handimaona vachazouzana kuseri but kana mari isina kuuya chete chandikuziva ini kune mari yestapati handika iri kuuya kunoku no but I can't say that risi ivo ndio vanodecide. I cannot tell them kuti musaenda kunovhura case because ndinoita kunge ndiri kuvharira because Dhumepi. And to corner, I cannot say that. If they don't want to open a case, it's up to them. If they want to open a case, it's still up to them. You get what I'm saying? We are going ahead with opening a case because unfortunately, or for whatever, she's going to be an example. You don't do that because and people get away with it. We are going to pursue it. She must also learn a lesson because okay,
pin, whatever. It's not the first time that she's done something like this. So for whoever next who's going to come and want to do this thing, they must know that they will pay for it. Because if we let it go, it will be like always. And then nothing happens. But she must pay that. Kune mari yake star party yakaitirwa page rangu dikiri yare. Mari yacho ichauya pera kwemwedzi unoyu. Saka inongoenda kuvanhu vemasters whether akati handikwanisi kubhadhara yese, but inini zvekuti vaende kumapurisa handidi kuti ndiuye pano ndiri inini ndomira nchiti vasikana chimbopiwa mari musenda kupolisi, because panobuda narrative nemi. You some people, you take the narrative the wrong way kuti hanti muri kuona, because munhu wavo, as you always say, tegai mbuya mlambo, because the other day akandisira post mbuya mlambo antika, not in a bad way though, antika in a sarcastic way, achiti sisimeni itirai maybe atenge phone star part. I'm like, no, I cannot do a star part for her. She's got a platform. Can I trust star part? Could diaries also star part, because Dumebi is not different from any of you. Dumebi is not different from my Paida, kanati from Feluyu, kanati from Leah. They are all the same. So antikwani sikuti the rato pindra papa pasaka chikana mchiti one mwana murukureve inindiri mai veva na vakawanda hanimona, because ndaitaona kuti vakutoshana nenzira isiri yokuti maybe munhu ari close kwandiri, because vanga vachimuti awo endibeki se joke se munhu andaifamba naye handimaona, but zokuti ndizodai so andikwanisi handimaona, because vana vangu vese vakafanana. Saka if they feel kuti they want to do a police case ina handikwanisa kuva stop zviri kwavari, maybe if she feels kuti zvakaita zviri wrong, she needs to apologize to these people zvokuti vasamendera kumapurisa. It's up to her, because I've tried getting hold of her. She's dodging my cause. I'm saying it here per life. She's dodging my cause angu. So andichazivi kuti zviri kurevei. Saka kuti ndireverera kuti ngasaidwa mapurisa ngadai iye achitoramba kana kuti ataure yachona kana azofira zada kukumbira regerero pane group racho koko vari koko, she will go there and mugona zvinoita mwari wangu anofembera munoziva vachivhura magroup aya. Ndakapinda mugroup iri ndisingatozivi chiti igroup remagrocery, because remember guys tinenge tine hama udziko Africa handimaona. Ndatopinda mugroup ndinana sekuru vangu inini, ndatopinda mugroup meme ndikatoti ndikuri kuitwa chii zvikanzi kuri kupananiwa mari, ndikati maraundi aiwa raundi handidi inangu ndiri kuda zvemagrocery. Kune remagrocery riri kuenda zvikanzi kune remagrocery riri kuitwa. Saka vanhu madiaries aya from the main group rewhatsapp remadiaries vakaparadzana vari kuda kupanana mari nevakuita zvemagroceries. Ine vanhu vanopinda kune remagroceries handika rinove magroceries echi aratoshewa mangwani, they are being shared tomorrow magroceries edu. Raundi rangotambwa tasvika zvakanaka tatopedza mangwana, they will be sharing my groceries. Vachitoita live vachitaridzai angu atoriko iwo vachazita plan kuti angu vachaona kuti chataura twanisa sei kumusha handimaona voisa pabasi. So izvi zvemari zvemaraunzi zvandidisappointa andinyadzisa ndachita kuti ndoti kudini, but as much as ari mwana wedu we have to address it handimaona. Hatingafunga kuti tinyarare, we need to address it because this is wrong. She's going to be dragged along with my name handimaona. She's going to be dragged. Remember kuti mamwe socialize atorina content. Kune vatotoziva vakatomirira content iyoyi nasi vanenge vachitamba music vakaisa Dumebi nameli paside. Meli asina chantoziva panyaya dzegroup iri kana kuti dzemutambo iyi yemaraunzi anti munoona. So Cynthia waitako tendai ari kutada kufonerwa back. Can I add tendai up? Yes, you may. I can drop if okay. It's fine. All right. Thank you very much. Thank you. Okay. Thank you, this lady. Thank all you. right. Bye. Handizivi kuti vanoda kuti ndizororeore kana ndisazorore. Ndo vana vacho tinenge chiti vana vachona but vanokucreatira zvinhu zvokuti your name should be dragged alone kunzi anzi akatoba mari iyoyo zvakaidhiri rakarongwa naSimeni naDumebi kuti vadle mari. Ndo zvinenge zvakutaurwa. Hello dear. Yes, please. Yes. Dumebi nakatondipinza stress Simeli because Maria akatora musi wa3 ndikamubvunza nhasi Dumebi several times Dumebi wakatora mari akaramba azondifonera atanga kufonera inini pe atisati da sorry ndakatora mari ndatozokunzwira itsiti mimi nekuti naona kuti BP yenyu yakwira mari ndakaitora asi zvamamchitaura zvefootage saka nanchikuti enda handisi ndakatora mari panga achitaura ndomandaisa video call anga nomwe musikana wanga naye paside wanga naye paside kuratidza kuti musikana wayo ndiye akatora mari pai wospa ndaratidzwa kubhenki papari black and white but ndatoona munhu atanga atora 3000 akaisa mupesi akazotora imwe 800 akaisa ende ini ndanga ndaudza vanhu kuti munhu kana mari yakatorwa inenge yakatorwa naDumebi
ndiye ane pin number, ndiye munhu wega wandakaitira kekiseni. Saka iye Dhumepi ati achabhadhara mari mangwana by 10 o'clock makuseni, nhasi ane birthday party. Saka amene kuti by 10 o'clock anenge abhadhara mari iyoyi, nhasi ati ane birthday party. Saka vanhu vakuti pateta coke group vakuti Dhumepi atichamuvi mbeti saka ari kuowa vanhu vanga yosati adzora mari dzavo 2000. Saka vanhu vakuda mari dzavo dzese abva abuda anofanira kubhadhara 2000 obhadhara 3.80 obva abuda muraundi, because for now kwakamuka akatizi toiwanepi mari yacho, toiwanepi vanhu vanoda mari dzavo. Akamuka akatiza ke kune mari yake, kune mari iri kunoku yemutambo hayo inongoenda kuvanhu, zvinongoenda kuva kudiaries. Ndinokukupai kana mune recording chete, ndinongokupirai pano pala ndinokodzoka panoti mari ya iyi takutumira. Tapa tichibhadhara vanhu vasara ava vari kuowa mari dzavo vakamukandira, iye achibuda zvake achienda Dhumepi obhadhara that 2000 obhadhara this 3.8 ati ari kubvisa mangwana by 10 o'clock ati ari kuibvisa 3.8 oibvisa obhadhara ne 2000 yaari kuowa vanhu, then she goes. Right. No, thank you very much. Mozongondipa sezvo muri mimi ndimi uri kunzi ndiwe treasure racho kubata mari. Please, womeka sure kuti mandipa update toziva. Because kune mari yake masters kuno kuchafa kwa kubuda kuma next week kokoko. Kuna na 17 18. So that tongoziva kuti mari iyi iri kuenda kupi. Hani maona? Yes. Saka haiwa andisinyanya kuti waridi zvangu because mari yacho ichabuda yake masters iriko kunoko. Ene ndine singasakupi yakainzana ndinokukupa yose compensation because andi muri kuti kune mari opo mari mangwana. Akava winda kumusha mangwana. Yakava winda kumusha mangwana. Saka achakwanisa kuenda kumusha mangwana because apana mari yacho ndio yatogwa na Dhumepi. Munhu akachifunga kukandigwa iyo 3.8. Angatinza kusunga kuenda kumba mangwana. Achakwanisa kuenda because apana mari. Yes, because there's no big fire in investment. Vanhu vakaisa mari mu account mangu. Vaidzoka voti tendai toda mari dzedu. Iyi proof ndakakuisira mari. Ukakonfirma iwe kuti mari waiona. But mucharamba here muchikontinya kuita marounds enyaya. Because I think ndakambotaura nyaya yemarounds, ndakambokuudza ine nyaya yemarounds ngati guys nyaya dzemarounds dzinonetsa. I told you ngati musaita nyaya dzemarounds, itai zvokutengerana zvinhu. By musi wa3 tainge tapa vanhu mari. Only this month Dhumepi vaba mari. Tanga tichifamba round yedu zviri very smooth, zvisina kana noise. On the side tatange tatopa vanhu mari dzavo. Hapana munhu akambonetsa kubhadhara kana one day watakambofonera. Dhumepi only ipapo paava agreed because angada mari ekuita birthday party yake. Ndiye afunga kuva greedy, but hatina kana munhu wani akambotinetsa. Kana takambofonera kuti dzosa mari. Munhu vanhu vanototenga bhadhara musi wa20 from 20 vanhu vanotanga bhadhara mari. Only iye Dhumepi nhasi ndiye afunga kuba mari iyoyi. Hatichatamboita problem kana nemunhu wani. Alright, no, that's okay. Keep me updated kuti zviri kufamba sei. Right. Thank you so much, Sisime. Alright, that's okay. Right. I think muchastopa magosta yanga chiuya kuseri, mochistopa kuuya handiti. Nyaya yacho ndauya nayo pano pa live. Handiti mainzwa handitika I'm so disappointed Dhumepi newe nezvawaita ndatoshaya kuti not kudini inini wachari kudhoja zvisinei handitika handisi kuda kuitaura handitika because I don't want to be used handidi kushandiswa ndikufila kuti I am being used now because apparently Dhumepi is having head fallout ne one of the girls wanga kuirirana vaita ma friends group imomo here vakataka kuirirana handitika pari kubuda zvakawanda. And so chaitika kuti this lady called me achindiudza kuti Dhumepi musafe makamutrasana kunyaya. Hanimaona ndikati Dhumepi arambidze kundinyaya because Dhumepi aisi shamwari yangu. Antika sisha manyera munongo ndikati iwewe wazondiudzawo nhasi kuti Dhumepi anokunyaya because manetsana. Ko pese panga chitaura Dhumepi panga sataura ari wanika. Metaura mese muri tu. Handiti hamino chiyamo kuti munonyaya vacho munenge mchinyaya kunyei. Because handina chinhu chokuti Dhumepi anganzi ane secret yekuti achamira pachitaura. People have tried kufunga kuti ane secret. Ini guys ndiye chingokuudzai pano nyaya dzacho. Ndiye chingokuudzai pano. Makuninzwa. Makuninzwa ere guys, pai signal makuninzwa. Makuninzwa ere. Makunzwa. Right. Zvikanzi musaningira musamutrust Stereki because uyu munhu uyu haakufarira ndikati kunyaya ndikati aiwaka kundinyaya anobvumidzwa kundinyaya
handi hakuna vanhu vasinganyei, vanhu vese vanotonyeya. Asi inini mubvunzo wangu unoti iwewe newe uri mwana wangu, handitika muchiwirirana, makabva mugrupu muchiwirirana mese, kumave nenguva muchiwirirana muri tu, wai kuzondiudza nhasi, hati maitaura mese abva tanga kuapologize, akati nini I apologize on behalf yechichichi, ndikati no. Saka zvakafanana imi muri kuita fallout yenyu, don't use me kuti just because makunetsana muri tu wakuda kuti ndakachinodzwa sisimeli nhasi kuti vakanga mchinyeiwa nanikikiri, kuti vakanga mchinyeiwa natumepi. Antimaona I'm not going to be used. Mune nyaya dzenyu muri tu, pedzerana nyaya dzenyu ikoko muri tu, handika. And don't talk kana mchindinyeya chingonyaya ikoko mupedze muri tu. I know Dumebi aisi shamwari yangu Dumebi, and ndinozviziva kuti anondinyeya. I know for a fact andifamba chitondinyeya because munhu wenyama, handimaona. And aisi shamwari yangu zvaanenge achinyeya zvacho zvamheno ikoko kuti anenge achinyeya kuti kudi amheno ikoko, handichimaona. Saka maybe munhu akanga angoyawo nenyaya kuti handisiko kuAfrica kwachonawo anga angoyawo mudhuzewo pameno zvaidawo, handimaona, kana tanga mheno kuda akazvishaya kana kuti akazviwana handizivi, because imwe nyaya yanga chinzi aitaura ainyeya. Handi guys, ndakuenda kudza nyaya yemusikana uya kuti kune musikana wembavha wokuba uyu wokunzi aiba uko wokuzoti kwai akazo danana Father Diaries gore riya last year, ndikati ndo nyaya dzimwe dzainyeya achitaura navo achidini, handimaona. Inyaya dzindakaenda ndikataura pano, handimaona, inyaya dzindakaenda ndikataura pano, ndikataura pano nepandaitaura chiti ivhiki rakapera musi kuzi handitauri naye all the time, sekubva pandakauya kunoku ndakazongoguma usasauri naye Stereki akazongouya achiti mhepo kusocial media uku, plus anofara zvokuti ndorota hope, handi ndikati handidi hope dzaunondirotera, handiona ini hope dzako handidzidi, dzinondibvunisa kuti nditokuudzai because ndikasakuudzai hope idzi dzinondirwarisa, ndozvaanotaura okupa hope dzimwe dzinenge dziri disturbing, handimaona. Ndikati handizvidi Dumebi, usandiudze, don't come to me and tell me about hope dzisina direction, kana kuti hope dzekuti kana waona hope dzangu ikoko kuhope kwako ndila nadzo ikoko, handi uri munhu wechivanhu, kadabute ita zvehondo dzako kokoko wondibatsira uriko, handiona, nokuti ukandiudza hope dzisina solution. Saka unoda kuti ndidini, handiona, unoda kuti ndiite sei nenyaya yehope idzodzo, handimaona. So asi munhu kundira naye because ndikatoona ndechitoda hope dziya dzauya, handimaona angachingoya nehope. Saka pandakasomudzikwa nemhepo pakasunga mhepo pavidza idzi dziri kungotenderera dzakadzakazongotendera kumunhu wese idzi, handimaona. Padzakatonyaragwawo mhepo idzi akaya kati hope mhepo dzedzi dzazonyaragwa veduwe tati kutoka ndabute kunoko, handimaona. Ndikati chakaneniwo ndaitoka ndawobutewo kuno, handimaona. Conversation tiri kungotaura idzi ndo nyaya dzangu naDumebi, handimazviona. Pati musati stress level no ndiri kungotaura mufunge kuti anenge achitofunga kuti maybe ana nyaya dzangu dzane dzokuti angatara anadzaona tikudini. Zvino unonzwa ndabatikana. Asi guys mufunge ndabatikana. Dumebi, I want you to see this video because you are avoiding me. I want to address you here, handika pazvakatangira ndopada kuaddressera pano iwo zeta yako life ikoko, handika ndokuaddressera pano. I'm very disappointed in you and wandigumbuira wandirwadza. Dumebi, ndofa kuya para pachitaura here inini kuti mwana uyu ndaimbatsira sei ndichiti every time ruoko rwangu here guys kuti munhu wandinobatsira, munhu wandinonge ndichibatsira even ku background zvamusingazivi guys ends up doing this. Chii guys, why Mwari vachindifunza nepakadai? Why Mwari vachindifunza nepakadai? Why Dumebi? Why wada kuti undisvitse pakadai? Why Dumebi? Of all the people unotonyeya haurambidzwe kunyeya, handiona haurambidzwe, but zvimwe zvezvinhu zvacho zvanonge uchitaura Dumebi handinga expect kuti wotaura zvinhu zvinenge zvakadaro zvawauya uchindiudza information yevasikana ava yemahuri aya hure nekudanana Father Diaries rere ndaitaudzwa naDumebi ini guys. Ina Dumebi ndiari musekuru emahuri aya, ina handiwazivi kai mahuri aya. Dumebi ndiaitondipa information yacho inini odzoka opedza futi oenda zvokuna kwai kumwe kunyeya kwanga kurima guys, kumwe kunyeya kwakurima kwai Father Diaries vakatotizisiwa vakatoenda kuUK kuti vatize musikana because ane nhumbu. But Dumebi ndiaindudza kuti nhumbu iyi yakanopiwa umwe baba wakaenda kune murume makanika kwai kuRamchana uko ndiko akaenda murume baba vakasakati ndisiyana neni ndine mhuri yangu, vakamudzinga kabva akaenda kupi nhumbu iri kungotenderera here baba ndiye anenge achindiudza ina handigari kwahandiko, handimaona. Saka mhosva yangu ndeyechini aini guys, ndiudze imhosva here kuti munhu anenge ari mudhuze neni ndikangokuseka mwana waDumebi pandambomutsvaga. Dumebi called me, I told you guys, called me to Rustenburg. Simeti ndinoda kuti tigopota chitawo maskits nemi unogona zvikanzi plan ndinotopinda muchigemu cheusocialite, handiti ndikatoona ichi come real, come as you are, usapinde nekutuka vanhu,
usapinde nekutuka vanhu, pinda uri sezvauri. Ndo wazvo zvakadai so mufunge muzati ndaita disappointed isingaiti. And then right now hanzi you need kugezwa zvinoita kuti vanhu vamunobatsira. Kugezwa handigezwi hangu, ndinongonamata nezvazvo. Kugezwa handigezwi because handiiti zvemishonga, andiona. Saka ndinongonamata, ndichangonamata nezvazvo. Ndichangokumbirawo maprayer warriors kuti vamire nevatinamati. Kana uri mweya wacho wakatouya pandiri iwoyo kuti zvinongodaro tivhise mweya iwoyo timbozvinamatira, because zvandinonamatira kazhinji zvinoitika. Tikakunamatira chinobuda. Chandinonamatira ini mwana asava arigi kundinzwa. Iwoyo kuti Dhume babude pachina kudai so. Ndamuudza even musikana yendi kati andandisinga zvabudira kana singafungiri, but I was expecting this. Kuti kune zvichauya because it's been my pamuri kunata mastita ndimo ndikudi ndiri busy kunapa pandaiti inini vhisa vanhu vese musaiva silent. Tikunamatira vanhu vakandikomberedza guys, nyoka dzakandikomberedza dzinoseka in my name but dzichindiruma. Ndo maprayer points angu iko zvinoti Mwari bvisaiwo vanhu vese vakandikomberedza, because ini panotaurwa maconversations munonzwa maconversations andisinganzwi, panorongwa zvakaipa nevanhu. Ina ndinongeri munhu chakaipa, munonzwa panochotorongwa panobatwa mafoni. Guys, ndine revelation yezvinhu zvakawanda, zvinhu zvakawandisa zvandinazvo zviri kuitika kuseri, but ndinendisiku handizvioni, but ndine revelation yazvo. Ndikapinda kuti ndakakuna manezvo Mwari apana chavasingandipinduri nini. God answers me no matter chakaita sei. Ndikamira pamuka kuti ndatanga kuchemerana naMwari wangu, the only time ndochema ndichibudisa madziwa misodzi zvese mate. Mwari vanopasa kana ndakunamata, kana ndakunamata kuti zvangu zvinogona kutora time, but Mwari havasati vambonamata chinhu chikasaitika, never. Ndosaka ndichitaura kuti guys, Mwari vanogona kunonoka kupindura, but Mwari vanopindura. Mwari vanotopindura, havaregi kupindura. Saka ndicharamba munamata ndikuti vanhu vakandikomberedza, ndine vanhu vakandikomberedza vakawanda. Handika vana zinoirema, vazhinji vacho dzinotori vanhu vanotondiruma asi handivazivi. Imi ndimunoona ndoda kuti mubvise, but ndarohwa neshoko yekwazvo takakubudira kwacho. So more is to come guys, more is to come. Vakawanda vanhu vachabuda, handimaona atobuda Dhumepi. Mufunge nemusi weTuesday apa neSaturday Sunday last week. Zvinhu zvokuti nesafangu nditaura hangu palive zvakadai, maybe let me just leave it. Regai ndingosiya ndisingafangu kuti ndizvitaure. NeSunday iyoyi Sunday Dhumepi akandifonera ari stressed zvokutodaro, achiti sisimeli ndiri kudzingwa pamba ndogara. Zvinhu zvangu hazvinandimira muchana kubhadhara rent. Guess who paid the rent? Me. Not kuti ndikumubhadharira kuti chii kana kuti Dhumepi knows nothing about me. Kunze kwenyaya dzamunongoziva dzinokutogwa pamastreet, ndo zvaanongoziva, haana chanoziva about me. Ndikambotitanda muzati handina ndikazovata ndikati but ndo pane problem yangu, ndo pane era yangu. Munhu akandiudza chinhuka ndinoshungurudzika, chinoshungurudza. Apa ndamuti handina, ndakarara ndichishungurudzika usiku wose ndikati ndamuti handina. Mwari ndiri munhu werudzi ndopfugama chinamata, ndikuti handina, but ndinayo, I've got money sitting somewhere. Ari kuti ari kudzingwa, kana akadzingwa zvinozondibata mushere. Guess what, ndakamuka makuseni ndikati alright, it's okay, ndipe ndikuisire mari iyoyo ubhadhare rent. Ndinazvo zvese, ndikamutumira mari iyoyo akabhadhara rent. Andi muri kuona, hapana vhiki munamatonda ndichitoitako, hapana vhiki zvabudira pana Dhumepi wacho. Hapana vhiki, mubvunzei, haasi makontaura pano. Haasi makontaura, ndikatoti ndanopiwa, ndanotora kuna bamunini vakati mupei mari iyo nhasi cheche ndembota mumbe because ndeye rent, ari kutodzingwa. Mwoyo wangu unondiurayisa, mwoyo wangu uchandiparadza. Mwoyo wangu iwoyo wacho unonzi une utsinye uri evil, uchandiparadza. Because kwa zvabudira ndikufunga zvichabudirawo somewhere kuna vamwe vanhuwo. Handakufungira zvingabudira mumwana uyu wokuti saka zvandinetsa chizoita kuti birthday rake ndikutora musi weSunday guys, nasi Saturday asati akwana 7 days. Zvandinetsa ndichiziva kuti birthday kati birthday munhu angasina mari ndinoda kudzingwa neSunday, but ndochenya ndobvunza ani because haramba kudaira foni dzangu, ndatofona aramba kudaira foni dzangu. Zvandinetsa. Zvakaoma, but anyway
ndozvanda kutonyatsona pamwe panga kusina nyaya yemari yerent yanga iri mari yebirthday maybe zvokanga kusina kana zverent maybe hanimona maybe but this is wrong. This is very wrong. Pati angariko kupati kuzi latia kufuna kashindi kupati ndikune noise ndikupati saka nangofunga kuti amene kupati kwaenda apo ndazoudzwa nemunhu andifonera kuti ari kuita birthday party ndipo ndachaka kuzvifunga ndega anatombovaudza ndanda kusunga ndega kuti birthday party how come ari kuita birthday party yei iyanga zviri kufamba sei. That's not right, guys. That's not right. That's not right. Dume bivi ku WhatsApp group akabuda akaoneka zvakanaka ku WhatsApp group tiwedwe ini ndakura kurumuka ndakuita zvangu. Handiti vanhu vakatomfarira tikati awakura wakurumuka wave nepeji rako rakura chinda unoita chizve peji rako. But unoindawo kunonzerwa kwabva asi anti ayakura arumuka aenda but aziva kuti kuna sisi vaindibatsira kubva ndiri kuSA. Vachindimira neno vachindibatsira vachidani handika zvinhu zviri kundishotera rega ndinde kuna sisi even akakura akauya kuna sisi kozvotohwa zvese zviri kutaurwa naruva izvi hapana chekuchatombonzwa pati because hapana kuti ungafembere kuti vanaruva vese ava vanyaya idzodzidzise kuti dzandakataura pano kana kuti chii vazosviwepi. Akadibatisa buti njibva ku South Africa inini pakazara vanhu kudhikikiri kuvanhu vese vaivepo kubho akati munondipira munhu ku SA ku UK saka munhu yaya asita ndiconducta nanhasi iye ndobva mwenye kuda hana kubhadharwa mari chere handizivi saka vanhu havangafemberi munhu yeye angasiko kubho kupata hangafemberi and I've tried kumutsvaga several times so zvinowanikwa guys zvinoita hanzi yes akaoneka zvakanaka but movie yazoita yes akaoneka zvakanaka but movie yacho yazoita zvandidisappointa zvisingaiti ndo zvandaitaura kuti ngativhisei mari mukati meupenyu hwedu ndo rimwe rara irori do maybe so to say this pamberi pevanhu but it's true because handisiri nda kuexposa God exposed you uyu ruva yatoshandiswa namwari kuti auye azotaura izvi handimona munenge muchitaura kuti akuitira melochona anokubatsira every time paunoshayiwa chinhu paunenge usina chinhu mele anokubatsira saka why kuzonorera kuti unodla uchita zvameli navanhu why kauchida ngopiwawo mari navamwewo ingopiwa pasina kupinza kasitara meli mukati naidumepi kana vanaruva vari kumbokupota chikubatsira chimbokukandirawo zvimari chingopiwa ubvoza kuti nekwasisimeli vanondibatsirawo futi you don't need kuti utaure nezvezita rangu kana muchita zvinhu zvezvo zvamunenge muchita ikoko don't do that because ukatodaro watokanganisa kana social media chinotozonetsa haudaro ndadisappointika mufunge handina ndikunamata munamato ivo vachabuda vakawanda vachabva mukati meupenyu hwangu vakawanda masakatire achadzurwa achabuda but kwazvatakakubudira kwacho kandoko handipedza mafuta handei kunyaya yedu yanhasi and she did a live asking for rent handiziva I don't know about sitonzwawo kwauri hanzi throw away bute iroro pamwe ndondo dzakasimuka you can be right Irene maybe uri right ndangochengeta kandikangoya naro ndikangorisawo mumba riri muzibepa raro rangorepiwa muzibepa ndakaisawo mumba tikati muridzikana razoi ndotumira kuna Niki munhu wacho naundibata osapostage yacho ndotumira handiona just because inini handiiti zvechivanhuka vamwe vanoita zvechivanhu mwene manobhilivha zvaanobhilivha ka handiti ende chino ndangofuma futi asi ndichikuita zvechivanhu kandi it's up to me decision yangu ndogona ngofumawo nchitoitawo futi zvechivanhu zvachona handirambidzwe nemunhu this is not right but anyway I'm just gonna do that. I didn't thank you very much. I didn't think along those lines. Thank you very much. I didn't think along those lines, but because I didn't understand chini sinister. Ina ndifungiri munhu chakaipa guys. Ndiri munhu kuti andifungiri munhu chakaipa. Handina kufunga kugara chikofuwa kuti ndingakashata zvoti ndinonyazongodaro. Handimona. Handifungiri munhu zvakadaro. But after zvazodaika utanga kufunga kuti hanzi kuti cheva andogoziva nairu. I don't know. Indangokumbirwa kunzi ndainaro. Handizivi ndogoziva
handizozivi. But zvakanaka kana ave kuzodake kuti achazoda kutaura nezvenyaya yachona achazouya kwanhasi ndazama zvaramba andichaende kunotsvagana nemunhu pati kuseri achaiti I've tried kumutsvaga nhasi 4 or 5 times maaudio ndinawo machats zvese ndinawo mafone calls haasi kundibatira foni ari kutonga avhuta chini ndichafona chede hapana saka ndatopedza I'm done right handei kunyaya yedu yanhasi I trust very easy and zvinondiruma so I'm trying to remove vanakasongo vose mukati meupenyu hwangu guys kuti vanakasongo vose vaendi haya zvakaoma right guys handei kunyaya yedu yanhasi on Saturday kudai so tatauya nenyaya yeconfession tichiti kutaura nenyaya yeconfession muchabatsa madhirag amene enyu no rinotoonekwa kuti ibute kero ndakatori nhuhwidza apa rinotoonekwa kuti ibute ibute chichatoonekwa kuti mani marans right amen. Saka guys toda kuti tiende kuningikiri kunyaya yedu yanhasi anditika tati tiwe nenyaya yeruregerero no unaenda tota confession anditika reururo anditika on a Saturday nhasi tichimbotaura ndi our programs dzese are back. Saka this is one of our programs zvakare dzatinoita pano apa anditika reururo. So vamwe venyu yes kwatitibda kune program yeconfession nechichichi vamwe venyu vanenge vasiko havaendi koko animaona vanenge vasiko koko asi kana kuti maybe munenge musiri once be my friends made I'm loyal like that ndichafunga kuti kune munhu ari loyal neloyalty yandinayo juice ndi munhu ari loyal manje ndiri munhu ari loyal zvekutodaro zvekuti nyaya dzako ndinofanadzo chero wandiuya ukandiudza uchitsvaga rubatsiro payo ukandiudza zviri deep but aiwa regai ndimbota zvokutambana naShakira todiko regai ndimbotamba muna naShakira nababa vacho regai ndimbotamba mune vana naShakira nababa vachona right. So guys confession reururo anditi anzikaitione hembe haisi hembe and zvamaigono wedu way ndakatopfeka blouse it's just a blouse and skirt zvandakapfeka itori top skirt atisi dress. Alright. Ati ndei kunyaya yedu yanhasi guys tipedze nezvayo ichi atipedze nezvayo tongotenda Mwari kuti Mwari varongora vachingotionesa nekutibvisira iwo marara acho mukati meupenyu wedu anditika ini kana ndiri rarawo mukati memunhu Mwari ndibvisei mukati meumwe munhu kana ndiri marara mukati meupenyu hwemwe munhu ndibvisei kuvanhu ivavo fair deal ndibviseiwo kuvanhu ivavo right. Hanzi drop and start don't dropa nokuti vanhu vatokozeta nenyaya yacho yadhumepi ndo yakungotaugwa apa ndodhiropa here. Thank you my paida hanzi ngatitagidzei life alright because iyi yadhumepi yakutoramba ichitora mukombe pano saka zvina ndidhirope totangidza imwe yanhasi. Alright, so I'm coming back now.